Elias Balewa Ken Shaufa wakumuzi kwatu Papa Chris Chireka Master Baghdad Dande zvinotonetsa kumavambo zvinoshungurudza mukufamba kwenguva wozoguma wechaira zvinovhundutsa kune vasati vasangana nazvo isu takuzviziva izvo zvazviri zvinoshamisa kune avo vasati vakuziva isu takuvaziva izvo zvavari shamatize marwadzo acho takamajaira isu tatova nini shamatize marwadzo acho takamajaira isu kuvhundutsirwa takakujaira uku isu tatova nhubu kuti kwatimbotyi kuvhundutsirwa takakujaira uku vakatanga vari kure tichivaona vari kure ndekuzoguma tasvika pedyosu vakatanga vari kure tichivaona vari kure ndekuzoguma tasvika pedyosu
vatye isu takatanga tichivatya kuvaona taikwata nokuzoguma tisinga vatye isu shuga msungura isu tapinda zvenaro baiginya vairamba vatise shuga msungura isu tapinda zvenaro baiginya shuga msungura isu tapinda zvenaro baiginya Adziseguru vakasangana nambuya vakadhakwa saka ndiani anga akadhakwa ipapo yakatangura